Alec Mushowani motisimudzei izwi renyu kuitira kuti microphone igokupika yanditika tinotenda zvikuru kwazvo. Mukoma Mushowani manengo yakadii muri muno? Ndane 5 years. 5 years. Mhosva yenyu makatongerwa makore makana? Ndakatongwa 12 years. Yanga iri yechi? Ndakatongerwa mhosva yerepi. Kuti hasa hatina kuinga hedu nyaya idzodzo, tainga nyaya iri panapa yecovid. Muri kuinzwisisa here kuti zviri kurevei kuti muve munobayiwa ma-injections? Ya muzari chinhu chichitanga kuitika vanhu munobvatanga mune kutya, madhautsi, kugunun'una, kunyunyuta, mashoko akasiyana siyana anenge achitaurika maererano nekurwara, maererano nekufa kwevanhu, maererano nemishonga, maererano nenyika dzacho dziri kuprovhaidha mishonga. Asi muchizoramba muchiongorora nokuona zviri kuitika unoziva kuti seni ndakazvimirira. Tiri munhu anorwara neshuga, anorwara neBP, but so far zvavo zviri pari normal, pari zvinezvi zvokuti tikaona tichitaura marisechi nokuona mapaipota ukaona uri mudiabetic, shuga yako yakadzika kana kuti BP yako yakadzika uri hypertension, zvakakosha kunge zvakare uchiita sei uchibayiwa kuitira kuti uve uri munhu akaprotectwa. Saka mamwe machallenges atinosangana nawo panapa ndeizvozvi akafanana nemastrips ekuchekwa kwacho kuti iri sei asi vanombovawarira zvakanyanya kuti asi titsvagira vipi muchenombovaraa kuti titsvagira kuti tiite sei tiwane kuziva kuti takakamira sei tiri kusurviva tiri pastages api. Imi kutaura makazvimirira ini vamwe vari kuchiona sei chirongwa right mukugara sezvo isusu muno patinogara takawanda kutaura kweda kusiko kushanyirana so far nhamba pakutanga zvinambotara kuti tarise kuti tinodzokera kumashure ndozvanga zviripo, but now vanhu vari kuda kubayiwa izve nhasi mukawaona unogona kusvika neri kana zvokuma 600 zvidepends kuti mishonga yacho iripo kana 1000 because vanhu so far vakunzwa kuda kubayiwa izvinezvi vanhu vari kunzwa kuda kubayiwa sekunzwa kwandiri kuda kuita inini tatanonokerwa kuya kwenyu tasopinda muno munguva yatavhurwa kudhara vanhu vakawanda tine shungu nokuti dai tanga tabayiwa tawana protection nokuti tiri kuona kuhurumende kana kuvatungamiriri tiri kuona nhamba yevatungamiriri yevakuru vedu vomurumwe vari kubayiwa mwari makondicheni akafanana neyedu. Saka ipozi kuti simbisa kuti aiwa havangaurayi vega isusu tichisara tiri tega ivo vanotoda upenyu todawo upenyu todaitite chimwe chete tese tine protection. Kune munhu achiri kutya mashoko enyu amungamudzidzisa imi maererano neinformation yamakadzidziswa nemahealth officers ari muno, mungadzidzise mumwe munhu kuti kudii achiri kutya kubayiwa ma-injection? Ya kune munhu achiri kutya tinogona kutaura kuti iva munhu akafanana nemuto anosaina kuenda kunorwira nyika kuti nyika iwe neprotection. Nenye chikonzero chokuti vacho vanotiunzira mishonga vakabayiwa. Saka kana vanhu aenda kuno kutsvagira amai vakabika sadza vanozoka nguva yekuti vanombotora kana zipunu mumuriwo vombotesta sauti kuti akamira sei. Saka vakazokupakurira iwewe haungatadzi kudya ivo amai vatomboona kuti kuzondabika izvo zvaita sei zvakwana zvaibva. Saka ipapo pandiri kuona kuti president vari kuti tsvagira wakutsvagira ndibaba ari kutsvagira vana kuti vana vadye, saka vatsvagira vana poison. Saka vanhu ngavasatye kana kurohwa nehana, vanhu ngavatokufara nokutopembera kuti wawana president ane rudo, ane chido nevanhu, ane chido nokuchengeta vanhu, kuti vanhu vange vachinochengetedzeka munhu wese either uri mushando wegovernment or hausi. Kurudzirai kuti ngatisavai nokutya, ngative vanhu vanotenda nokufara nokupembera tawana sununguko. Chishuviro chenyu chakanangana nezveutano tiri muno muprison ndechekuti chii? Ya takanangana nezveutano kunyanya kuutano hwakafanana neutano hwandamutaura wangu kunyanya varwere veshuga tinonyanya kukumbira medication yedu isusu yevarwere veshuga, varwere vemwoyo, varwere veBP kusanganisira vamwe vano maasima ndo chichikunyanya kunyanya nezveutano ndozvatinonyanya kukumbira kuti tikakwana medication yedu isusu tichisevha masentensi edu tichiona medication yedu toenda zisapa takutofara kuti takaenda panze takatosimba takagwinya kana patichafamba kutotsvaga mabasa tinenge tiinechi something chatakabata kuti no takareceiva mishonga tikabayiwa tina makadzi uyezve tinofamba nyika yedu takasununga bhozi nyika yedu. Mashoko enyu ekupedzisira kune hama dziri kunzoku dziri kuziva kuti muri kuno kudzenyu imemi ndeyekuti kudii mungade kumhoresa nani kana kune zvamashoko amuda kungotaurawo makasununguka? Ndingangomhoresa family yangu iri paNorton iri mukuwadzana neimwe iri kumusha kumandora kurushinga ukanza pana musha wanuku kune hama dzangu dzichiri kutya kana dziri kuzeza
kubaiwa mushonga ano ndaita leader by example sababa vaenda kunobaiwa saka kune vachanzwa kana vachandiona ndinokuva kuti mhuri yangu vaita sei ndoda kutodzi panozonzi pakuvhurwa mavhisters akuya achiuya nemakadzi achiti takabaiwa ndinonza kufara kuti tapanzvimbo imwe chete. Tinotenda zvikuru kwazvo. Asi kana paine mamwe mashoko amuda kuwedzera? Mashoko angakuwedzera ndokuti tinokumbira rudo rwapresident kuti dai raramba ruripo, varamba vachititsvagira mushonga, maiminetsi varamba vachitiyeuka vachichengetedzwa sepachiro dzatiri kuitwa tigere muri nyararo tichikurudzirwa nokuti saga tinonamata munomu tinoda kunamata zvakanyanya tinoda kunamata tirambidzwe rudo ratinaro nemafisa tinodya pamwe chete navo tamba chesi navo totamba bhora navo everything hatina harassment yatinayo pagara patiri kuita togara zvakanaka kusvikira tabuda tichitokudzidza zvinhu zvakawandisa maeras ataiita tiri panzvimbo inoratidza kuti apo neapo nawo tiri kuratidza tiri kubuilda. Mwari anonzwa munamato wemunyengetero wemunhu wese sekudzidzisa kwamunoita kunamata imimi. Tiri kukumbirawo kuti imimi munamatire zvishoma shoma takanangana necovid iyoyo kuti Mwari atinzwire nyasha tsitsi kuti covid ipere. Itai munamato wenyu. Mwari makanaka. Jesu Kristu tenzi weNazareta. Ndinokutendai zuva ranhasi 22 July 2021 tiri kubaiwa nhomba yechirwere chanetsa pasi rose. Saka ndiri kukumbira kuti Mwari wamasimba isai chiedza kuvatungamiriri varambe vachitipasvika vachipemhera nyika ive nokupiwa zvayakumbira vanhu vacho isu tapiwa tive nokusimbaradza rudo rwaJesu Kristu rwuve pakati pedu. Tinonzwa shoko richiparidzwa siku nesikati kunzi avo vari muna Kristu Jesu havagone kuramba vakaiswa pamhaka kana vabvuma mhaka dzavo vanoregerwa muzita raJesu Kristu tenzi weNazareta. Amen. Thank you so much Nguvane Muchewa. Mwari akuitirei zvakanaka.